Hanzi makadiiko? Zani umoyo. Hanzi mushe kumba. Ayo kumba kuri nani? Mazuva mabwera makara masiku zvinhu zvakuipa zvakuchiita kuti ime muri kupita muchangu. Hanzi mauya ka. Tauya. Mana masiku pano atiri kukara tandani topea kii zvinhu zvakuipa zvachiita kuti ime muite brigadera kuti muri kupita. Hanzi zvikwambo zvenyu ndoda kuti munonotsa kupinda mumatare. Apa imwe ndimwe andeke vari kuMozambique. Hanzi imi chindege. Ukamutendera wendeke. Ah, apa mbwera nendekeyo. Hanzi mauya nacho here chindege chenyu chacho? Anzako udasawaita tani kuti utenge ndege iyi. Hanzi ko vamwe vako vakaita sei kuti vatore ndege? Ini surrender, ndakasurrender ndakambina mutare. Antu ukozha. Iyi maipatisa ntchito mwese na anzako. Ko imwe mudazawatengera tani ndege ndikueresa kuno. Ini ndakatora zvangu, iye akasarawo nezvake. Kosa iwe iwe nongori mwana chiro ndege. Saka iwe nhongoruridzo ndege here? Tingaitana mahafu mahafu, pahafu pahafu paine ndabva ndabvisa zvangu natai ndasurrender. Pandakaenda kwasekuru paya vakandiudza kuti ukabata futi uri kufa. Saka ndacha kuti a ndikabata futi ropa iri ndichakuwara. Ndabva ndasurrender. Mabi yangu iyo ndiyakunoti a iwe wazosurrender sei ine mabi yako isina kuita sei sina kuzviziva. Natai nini ndasurrender ndingada hwara pai palibe adanibatsira. Ndavatongesa kamombe kumhanya kuenda kuna sekuru, sekuru ndo akanipurumutsa. Saka pari zvino so hanchada nida kugarawo ndinge munhu chaiye. Saka yangu iyo ndiyakurinetsa basi kuti a takatanga tese wakusirei basa natai iwewe itawo zvako tsvaga mumwe shamwari ini handina surrender. Arikubona. Hariwo. Ah. So apa ubwera nayo imbeki umu. Ndauya nawo. Chindege chauya nacho chinomubhegi umu here? Ndauya nazvo. Yakwana mbeki? Yakwa, tinoita mahafu mahafu. Unokudzura kudzura wabvisa pati yako? Ah, ini ndabvisawo cheungakwanisawo kuchandakakwanisa kusvagawo inini, iye wasarawo nazvake. Ah, chose ndondiyangizi. Na kuti marizana ntemo. Tibvisire tichione apo tiudze mashandisiro ako ichiita tisina kupedzerana nguva. Tamara. Izvo. Mwana wacho unokutarisa pasi sei? Ukutarisa eh? Tinotora dhaga rekumakuwa. Mirai mirai. Nhai. Anonzani mwana wenyu zvi? Anonzani? Anonzani? Bhowero. Ko tarisa ka zvinhu zvavaya namai ka uzoona kuti zvii. Wakwanise kuona? Saka toona isusu. Eh? Uri kutya? Yeah, all right. Chitsanangurai tinzwe amai Bhowero. Natsotsanangura zvako zvazvishandisa sei muzukuru. Chinonzi chii ichi ndo chinoshanda basa rei? Yakagwadama ubate chibanda chibodzi. Nedhaga racho rekumakuva uchitiudza kuti unoshandisa. Izo tsiku ndo marobot acho ndo maindiketa. Zvandakakwanisawo. Hanzi nasekuru pfugama munyatsobata ndege motanga kutsanangura kuti icho pati inonzi pati inonzi pati inonzi chii. Muchisumudza. Uchivheneka kumwenje uchiona zvakanaka. Mwenje tokuisirai. Chitsanangurai manje. Magetsi acho aya tikarova so pana zvimwe yangu zvangagara musaidhi umu, musaidhi umu uko kuna zvimwe futi makugarira yangu angana zvakewo tese chabva chakura. Tikatakura kana 5 vanhu voenda kunobheura, totakura futi vanhu. Izvo ndizvokugarira aya magetsi. Ekuona kwamunenge muchienda. Ko izvo zvinenge chuma izvo? Madisco light. Tsigirira tsigirira kuti chingakurumidza kuwa. Saka makachiona kupi? Ndege makaiwana kupi? Makanotaura kwadzinotengwa? Takaita zvokugadzirisirwawo nayo akuru akuru acho Eh. tingali nawo. Eh. Eh, ndo akatigadzirira tikuti kugurawo. Eh. Eh, Kutenga. kutenga nemari. Alright. Saka pamakatanga kuishandisa ndirini ndege iyi? Mabva kunotenga vakuru vakugadzirirai mabhadharana makaitenga mari? Tenga nemari. Tingasingatengi nemari tikandowirirana nawo kuti tigadzirire iwo. Eh. Zvetichatsvaga izvozvo tichakupa iwe kana nyama dzacho tichivapa. O munobhadhara nenyama. Mm. Eh, saka pamakatanga kubhururuka nayo makananga kupi? Eh, ndege Eh, takatanga kuenda kuMalawi. Malawi. Mm. Eh, Tabva tadzoka. sei makachuza kuenda kuMalawi? Kutangisisa kakuti tione sati kuti inosvika kurefu here. Testa. Waipa road test. Wayakaenda kuMalawi ichibva yasvika ichibva yamhara. Makasikoitei ikoko? Takaenda kunoona vamwe ikoko. Eh. Eh, Maivaziva sei? Mamaudzwa nani vamwe vacho? Vamwe isusu handitombotitaurira basa racho nderedhaka tikamwaya vabi yedu ainenge vachitomukawo. Eh. Kuti handii. Ndekusvika ndekuita musangano ikoko. Eh. Makaona kuti zvaita. Saka uda kusiya uroyi? Ah, uroyi ndasarenda sekuru, handichada. Zvina kupanze pauna ndege aifuna ndaenda kaishoko. Iro dakara kumakowa. Ndere guva rani manje? Ah, chero. Iro riripo yabe? Chero va. Chero vanhu. Saka kuma Chero paguva. Oh, Mm. saka mangonotora chero makowa. Ehe. Ndiye rinoita basa redhaka. Eh, dhageri. Motogara naro kaini. Tinombomwaya mwaya usaidi umu. Kuti chaenda kumberi kuchedzera abi yedu iye yangu anga ina zvayo tisanganisana nadhageri nemushonge. Apo takwira taenda. Iwe zvona mukomana zvinhu zvamai ako izvi. Seko ndazviona. Vari kutya kuti- Kukwanisa kuzvitarisa seko. Iye kana kutya. Ndo ndege yako inofamba nayo. Tasingazivi kuti amai ndozvaonazvo. Apa tasone pai pa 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 vaihwara kapai apa tasone pa face patosimbirira. Akusimba vasimba zvekutoti ini ndasingazivi kuti ndozvaonazvo patauya. Saka zvinhu zvekutondinetsa manje. Dzorera ndege yako mupurasho. Zvakanaka muzukuru, dzosera chindege chako mubhegi racho. Saka vamwe venyu matovaudza kuti ini ndakunodzosera, ndakunosarenda kuna sekuru Tasvu. Ndakataura ndati ndasarenda mbuya yangu ndiakugara achinetsa. Kuti kuzosarenda sei mbuya yako ndasara. Eh. Ehe, saka manje ah ini ndasarenda sekuru handichade. Eh, imimi ndingakwanisa kundibatsirawo kuti mbuya yangu Anogona kuuya kune nabi yako. Mumwe wako anogona kuuya kuno here? Imimi ndomundotaura kuti kana achida kuuya ndomuzoti tsvagawo mari tiende tikakuperekedze tikasarende tese. Asi pamakataura muchiti ndakunosarenda iye haana kuratidza here chido chekuda kusarenda? Iye ari kuda kuti auye. Ah. Saka manje inini ndakamuudza kuti inini kwandakaenda kwasekuru. Eh. Haana kundiudza kuti tsvaga mumwe ani, ini ndakaenda nekuhwara kwangu. Ehe, kuhwara kwangu ndokwakandipa kuti ndisvike ikoko. Saka pari zvino so iwewe kana uchidawo Eh. unosvikawo ikoko. Eh. Eh. Akati chipa. Iye akataura kuti inini ndichatsvagawo kuti ndisare ndegawo hazviiti. Eh. Eh, ndiyo nyaya. Ko vakuru venyu vekumasowe kwamaitaurawo? Vakumasowe. Hamuna kuvaudza here kuti ndakuenda kunosarenda? Ah, ini ndakaudza. Eh, vakumasowe akandoti ah imimi kana mwakasarendawo sarendai zvenyu. Ehe, mbuya nguye manje ndiwo takagadzira naye izvi. Eh. Ndiye ari kerewoni. Ah, vakumasowe haana basa. Saka imi kumakowa kwanzi mwanga muine firiji yenyama yevanhu. Nyaya zvavo iwo ndivanozviziva ine kubva ndibve kuno kwanisa ndamboenda futi. Ndakandomira kuti handichada. Eh, ndatosarenda kuti handichada pane chinoda kubata handidi. Ndinoda kugara ndiri empty. Saka izvi zvakuita kumanikidziwa kurohwa kuita sei? Kusarenda chinhu chako chokumanikidzwa here? Aiwa chinhu chacho tinofunga kuti zvichanakidza asi busy. Aiwa busy. Ibusy? Saka vaikwana vanhu vangani mundege? Ah, tinokwana takawanda. Taikwana takawanda kuti gurupu yaendawo. Ninga sondo inouya, gurupu yaendawo sondo inouya. Saka apa ndasarenda sekuru ndiregererei. Asi zvinotonakidza here nhai amai? Ah, zvainakidza zvichitanga. Eh. Asi kana wazokuwara Eh. ninga kudonha kwandakaita uko ndopanoona kuti Eh. nyama isi mabumbi. Ndo nyama asi mabumbi. Makanyatsoti pasi pu. He. Oona ngatende. Pasina sekuru apa. Eh. Eh, sekuru akandibatsira zvisingaiti. Asi ka vamwe vachitaura mai Boy, tigare henyu pasi mungarwadziwe makumbo mabve aya. Vamwe vachitaura vanoti kunyeba ka. Zvamuri kutaura izvi zvendege izvi. Ehe, Eh. anoti kunyepa iye asina kuzviona isi ya apa ndopatataura kuti haa ndasarenda ndichade kusarenda chaiko chaiko kuye kunonzi kusarenda Vanoti kunyepa ita ngavaende vakwidze zvino handichakwanisa kuvakwidza kana ndasarenda dai usati wabatiwa waigona kukwidza wani. Eh, Kana kuvaendesa kuvakuru venyu vanoita zvavo izvi. Vanhu vacho. Vari kuti amai Bhowero vari kunyeba, hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo. Tingavati here chiendai kuna mai Bhowero vokutorai vokuendesai kune vakuru vanogadzira ndege idzi vombokwirawo ndege Vogadzirawo dzavo. Dzavo. Anozogadzirawo ega iye. Handiti? Eh. Tinoita sei? Anozogadzirawo ega ine aiwa. Zvatopera ipopa. Ndakuti ndisiye tumhuri tangu tuti azukuru. Mwana wangu yana azukuru apa ari kutambura. Nekundomba ndichifamba naye. Saka apa iye mwoyo wake wekutoti amai chinhu chekuti chi amai vakandibereka. Zvaari kufunga iye handisi kuzviziva kuti ari kufungei pandiri. Handiti? Aiwa, ari pano mwana tinomubvunza. VaBhoyo, hanzi naamai muri kundifungireiko? Hongu, ndo mabasa andanga ndichibata aya. Zvino ndiri amai vekubereka, saka uri kundifungireiko mwanangu? Vanoda kuziva vasati vabva pano padare pasekuru. Kuna amai chandinofunga hapana, asi ndinongotenda kuna sekuru kuti vakarwisa pabasa paurwere hwamai. Zvinhu zvandandisina tarisiro nazvo. Asi ndakumbirisa kuna sekuru futi kuti kune shamwari yaamai ava. Ah, taikumbira sekuru kuti kana pane simba nokuti zvive unosarendwa zvakasara zvacho zviri kutaura kune shamwari yavo, pamwe dzimwe dzenguva kumberi uku vanogona kuzoti panapa tasarenda, kumberi uku kuzotanga kubata bata futi. Saka ndaikumbirawo masimba kuna sekuru kuti ndo vatingatungamidze kumberi kuti tinoita sei kuti uyu uyu ari kutaurwa nezvake uyu. Anonzi ani shamwari yako? Sobodiso. Sibodiso. Ya, Sobodiso. Okay, aiwa, tichamusobodisa. Okay. Kechitu sekuru, ndiri kutenda kuti munin'ina wangu kubva patakabva pano haana kuita 2 days akabva auya kumba. Anga achishaika? Atore mukadzi nemwana. Ah, ah. Saka zvinhu zvandiri kutenda kuna sekuru kuti zvinhu zvinoshamisa zvandakaona ipapa apa. Haa, ndiri kutenda izvi tisingaiti. Anga nenguva yakareba zvakaita sei? Angatone 5 years asipo. Atone mukadzi nemwana. Nemwana. Akasvika akati chii? Akasvika achiti ndakanzwa kuti amai vari kurwara. Saka ndizoti akazvinzwa kunani manje. Saka takamboita 2 days ndobva tafonera munhu atosvika. Saka ndiri kutendawo kuna sekuru kuti aiwa, sekuru vakaita basa. Amai Bhoyo, makanzwa sei muchiona mwana wenyu anga ane makore 5 asati auya? Ah, Ipapo atone shungu dzokuda kutouyawo kunoku, asi kungoti mari ndoyeka ngotiwo. Makafara? Manga makamusunga kuti asadzoke kumusha? Nana mbonsunga, anondoziva kuti vana ka akandobva chinhu chinondoadzimba dzimba basi. Abi yake vachimuti aiwa, abi abi yako taroora isisu, hauna kuroora. Ndopakazoenda kuenderana kuti pamwe pamusha pano ndopakunotadzisa kuroora. Wofamba wobata amai. Pamwe akandibata kaangandiudze. Amai ane ngozi kaudzi. Wo, saka munenge muchitozviziva henyu kuti izvi ndiri kuita, asi ndinogona kurwadzisa vana vangu kairi kuvaroya vakandinanga uroyi futi voripa ngozi, asi ana maika. Saka muda kuti chii kune mwana wenyu pazuva ranhasi? Mwana wangu uyu? Bowero. Aiwa, uyu ndinotomutenda kuti zvaaita izvi, aiwa, ngaarambe akadaro mwoyo wake. Ndinomutenda. Ari vamwe so angabvume kufamba nemuroyi? Haabvume. Andoti endai mwega mwakazvisvaga mwega, asi iye wazvipira kuti handei, ndamwakandibereka. Ndikutotendawo zvaaindiitira. Handiti? Ya, takura ndege kusati kwadoka apo mufambe namatocha namakamera mairi kudrum ndokona kukachina. Ya, mutakura zvinhu zvenyu mwena zvipanze apo munopisa. Ukaisa mudzamu musvipire moto momo musvipe mati. Makanda mudhamu munosvipira mate mutaura kuti rege dhamu kuparara zvachose. Uko kudhiramu uko, uko kudhiramu. Bye. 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 Mirai, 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 akudze zvekuita. Abunoroka. Dende. Ndinokanda ndinokanda mudhiramu. Wakandobva mati. Dhizi racho reko. Hande munotaura kuna sekuru ndakanda. Omberai maoko kuti. Vadzoka sekuru vazukuru venyaya. Avangamire zvavo zvitsva vakapera zvavo zvikatsva vadapiwa mushonga wekuti agone kuuya nomumwe wake tichaona kuti pagirasi vachabuda mazuva mangani kuti auye nomumwe wake. Handiti ka. Apo ngakupinda avo vana vana mwana wavo. Tinotenda sekuru. Mwedzi mwana ane 7 years 7 6 years akani. Tinotenda. Amai vako ava vane imwe shamwari yavo yavakatengana nayo pahuro iyoyo kuti vamboroya vese. Saka amai vako neshamwari yavo vane ndege yavo Asi uyu- yeusiku uyu- yavanopota vachihaisa vamwe. Uyu zvandakuudza ufiti wako wandikuona pasi pacho panga nawo wakupa muntu. Asi uroyi hwaamai vako ava neshamwari yavo iyi hwandiri kuona pagirazi rangu hausi uroyi hwekuuraya munhu aa. Ukungafara? Kwete, havauraye vanhu, havaroye zvekuuraya vanhu. Apa kuona matenda na mama wako adagwa adagwesewa nanzawo mudzuru mundege akawira mudimba. Saka nhau yeurwere huri kunetsa pana amai vako hwekurwadzwa nemuchipfuva vachirutsa ropa zvakaitika ndezvekuti amai vako vakadonha mundege yavo yeusiku pashure pekunge vakunetsana nevamwe vavo vari muchikopokopo mudenga umu. Saka vakanetsana usiku vakadonha amai vako ava vakadonhera mugarden revamwewo vanhu. Ukuona nkhani yavo? Hanzi unoona nhau yavo amai vako ava? Ndataura ndakati ufiti wake nawo wakuuraya munhu. Ndakudzidzisai kuti huroyi hwaamai vako hausi hwekuuraya munhu. Asi nyama anodya. Asi nyama anodya yemunhu. Pavanorogariswi ndege dziya vachirogara vachipinda ka eh, vanhu ona zvichiitika vanhu vakabaya muntu wavo vakada kutakura nyama vanohaya ndege ava vachitakura nyama ina ndege ava vanobhadhara vana nyama. Nhau iripo ndekuti amai vako nemumwe wavo vane ndege yavo. Ndege yavo basa raene nderekuti vanohaisa varoyi vanouraya vanhu vaivaya vachidya nyama vaivaya. Vanovahaisa ndege vovaperekedza nendege iyeyeyi varoyi vaya vonogadzira nyama dzavo dzevanhu vavauroya vavauraya vaivaya. Ndege yaamai vako neshamwari yavo ndiyo inotakura nyama dziye yakuita transport yekutransporta nyama dzevaroyi ichiendesa kumizinda kwavo kumba kwavo here maybe then amai vako neshamwari yavo pachindege yavo iyoyo vanobhadharwa nenyama yemunhu kuti vawanewo chikafu. Kuna amai? Iwe amai vacho ndikukunyepera here? Izvo zvino zvacho ndisati ndambozviita. Ha? Wati? Wati kudiko? Ndiri kurapa. Kurapa ndokuita sei? Handisi kuzviziva. Hanzi muri kunyepa sekuru. Okay, ai ai ah. Ipapo ndo patinotangira kanyaya kacho. Apa okay, ngandidzoke pashure. Kuvarapa kuita vanotora vanokusaidzira muchinetsana kuti nyama yamatipa haisati awirirana. Hanzi kurwara kwauri kuita iwe hauna kudonha here mundege pashure pekunge makunisaidzirana saidzirana muchinetsana muri mundege kuti nyama yamuri kundipa iyi haisi yatakawirirana. Pindura kamuzukuru ndiwe uri kubvunzwa. Hanzi kurwara kwa Ya, uwa. Uwa. Ombere maoko. Kunama. Hanzi kurwara kwauri kuita hakusi kwekudonha mundege here muchinetsana panyaya yenyama yaukapiwa yemunhu iwe uchiti haisiriyo nyama yatawirira kuti mundipe ndoda nyama yepakati pakati yamuri kundinyima. Hapasi pakwazosaidzirwa ukadonha mundege here usiku? Hongu. Unoda kuramba chii? Saka hanzi nasekuru uri kuda kuramba chii? Ukuzvinzwa mwana wacho? Mwana wacho uri kuzvinzwa here? Ndosvinzwa sekuru. Ndosaka airamba kupinda kuhospitari. Hai ndosaka amai ako vairamba kuenda kuhospital. Ona ona zvakuita wakapedza mari mari mwana muchifamba muchiita zvisiri zvokuchiramba kuenda kuchipitari nkani yako kugwa muchisero. Chiona manje wapedzisa mari yemwana kutengesa mombe kuti auye newe kuno kuchiramba kuenda kuhospital asi uchitoziva. Kutoti nyaya yangu yekundirwarisa ndeyekudonha muchisero usiku. And down. Ukaona kani ndachitika uyu paada gweswa muchisero naanzake. Ona ata adadonha adadonha ari mudzuru wanza. Ndobva adonha mudimba mugadheni. Uya ndobva aenda kumusha ndobva akasiya nyama. Ndobva apaka ndege yavo. Ndobva adzoka natsoka ndobva azotora uyu kusati kwachena. Uyu haana kuona ona nekuti akadonha. Ndosaka ona zvisina kubuda kuti akadonha sei. Maona vazukuru hanzi nhau iyi zvakaitika ndezvekuti ava uyu akasaidzirwa pakudhonzanzonza nyaya yenyama ndokuchidonha hanzi asi kudonha kuti akadonha muri mugadheni revanhu. Saka paakadonha vamwe vake vakaramba vachikontinya kuendera mberi nendege bva vatransporta nyama iyeye bva vadistributa distributa vapedza kudistributa nyama iyeye vasvika kumba vakanosiya varongedza chindege chechechi ndobva vazodzoka netsoka kuzotsvaga uyu paakadonhera ndobva vamuwana bva vamutakura usiku vakaenda naye kumba ndiye kusaka nyaya isina kuzotekeshera ndiye kusaka isina vanhu vazhinji vakazoidii vakazoiona kana vakainzwa kana vakaiziva. Rega tinzwe kuna pilot. Makadonha here mundege? Oh, Nkani yamainetsana ndeyachi? Nyaya yamainetsana kusvika kuti uzodonha ndeye. Nyaya yatakanetsana ndeyenyama. Ini shamwari yangu inogara nayo tishamwari takabatana ushamwari takatengana. Ndiyangu achibika nyama yakachiuya kundipawo. Ini ndakakutanga kudya ndakarutsa. Nkuti ah usarutse shamwari. Rega ndikupe mushonga wekuti usarutse. Wabva wauya namushonga wacho kundipa kuti ukada uchida kudya mwaya mwaya mupureti umu tumushonga utu. Ndobva ndamwaya ndadya haana kuzorutsa. Basi ndabva takudya nyama dziya. Saka inini ndege yangu manje transport sure. Tikaenda tikatenga nyaya uyu tikakwira ndege iye tikasvaga nyama tikauya anondipa. Saka ipapa manje ndakaona kuti ah ndiyangu uyu inini nina sondo yese ndisingaende nda kuti ndiendewo. Saka ipa ndakazoendawo manje kusvika kule tiona ah nyama yakatowanda. Kana ti ah nhasi tatopiwa zvakawanda pese apa anonipa kashoma apa nhasi ndio ndio mazuva ese ndiyangu ari kupiwa zvakawanda kudai. Ndeyekuti iwe ukukomborena kuti wakupiwa zvakawanda kudai une vana vangani uri kudya navo vana vako hausi kudya navo unodya wega. Ndovakadzondipushira Ndobva madonha. Ndabva ndadonha. Saka kudonha kwandakaita anoziva kuti ndakadonha sei ndakandoita chidzungu so ndabva ndadonha. Abi yangu akatora nyama dziya akaendesa akanonipa moyo ndowakandisiira iwe kutakura nyama dzawo kuendesa. Ko ndakazoita mushe ko muriwo ndipewo muriwo akanzi nyama hakuna. Patakadonha paya nyama yakadyiwa akazotakurawo vamwe. Saka ndo kuwara kwenyu kuita ndikakosora ndikurutsa ropa. Havasi kutomborara sekuru. Saka ndege iyi imbomira mwana wamai iwe umbopedza shungu. Saka ndege iyi makaitenga kupi? Ndege takaita kuita kutsongerana mari yedu. Tabva tagadzirisa nashamwari dzangu. Tabva tagadzirisa ndege yedu yatakuedza yakuita. Saka kuti ino tinoita sei kuti tione kurarama. Tabva takumbofamba nayo. Ndatsvaga driver wedu. Mamuri vangani? Tiri 20. 20. Driver ndiani? Driver pilot. Pilot. Ndiani anonzani? Anonzi Soboniso. Anzani? Soboniso. Soboniso. Mukadzi wofuti. Ndiye anga ari. Tabva tichifamba tichifamba Soboniso ndiye anga achipairora. Tichi akamhara pamwe pamwe ndopana ground. Pamba penyu ndopa ground rendege. Saka apa ndege ino ndopa airport ka. Saka apa inogara kupi ndege pamba ipapo? Aiwa tikapedza kuburusa burusa zvinhu zvedu tabva taendesa kumakuwa. Una fridge yedu ofisi yedu tinoisa kumakuwa. Ndege nefridge yenyama ikoko. Saka nyama dzamunonotora ndedzanani? Nyama dzitinotora kana tikabva kuti kupi kudande kwafiwa tinoenda ikoko. Munoudzwa nani? Tinofonerana naabi yedu. Kufonerana namafoni ahoroi kwete mafoni aya. Mafoni tinofonerana nawo. Kutoti halo? Kuno kwaitika zvakati manyai. So kweduwo kukafiwawo tofonera wadi yedu. Vabva vauya. Uyai zviri kuno zvaitika. Tobva tosheyana. Kana vasipo munototumira ndege iko naSiboniso. Unokwira ndege wotakurwa. Munongoti hamuna kuti kwafiwa nani? Hai. Abi yedu kana wadzinza wawafa tinoitawo izvozvo. Isu kwedu kwaitawo dzinzawo wafawo tofonera nawo wauya. Tobva tatakura. Ndokuwawo. Sa imi kutakura kwenyu vanhu kwamunoita. Vanhu munhu afa aiswa mubhokisi aiswa muguva. Saka vanhu paya pavanozongoviga chibhokisi chisina chinhu matakura nyama. Zvinin'ina zviya. Eh? Munenge musina munhu? Ah, Eh. Zuva rekototi munhu waakutofa totoziva kuti munhu uyu ari kufa. Eh. Isusu nyama iyi inenge tatoibvisa kudhara. Eh. Eh, taendesa kuti tinokwanisa kuichengerera. Achizochema chema vanhu vaye isusu nyama totoisa ka. Chinenge chisingori chimvuri mvuri. Eh. Ko pakutakura vanhu paya vanonzi vanotakura chinhu. Anototakura mutemo wekutakura munhu asingazivi anototi tatakura munhu. Eh. Isusu ndo tinoziva maitiro yacho. Eh. Eh. Muri 20 baba. Eh, tiri 20. Saka Sibonisa ari kwezvezvi. Eh. Ndege iri kwezvezvi. Eh. Yakatopakwa kumakuva. Eh. Mufiriji mune nyama. Mune nyama izvezvi. Eh, mune nyama asi yakutangidzira kuti nidonhe Eh. handisiziva kuti yakawanda sei Eh. ndandinga ndakahwara ana kuiona Saka iwe ava vamwe vasi vanhu vese kungoenda vasina maziso. Firiji vanoiona kana kuti vese vakuenda vasiri varoyi firiji vanoiona vaiona. Saka kumakuva kunogara firiji nendege iyi zvinoreva kuti isisuwo vanhuwo takafanana nesu tisiri varoyi kana tisiri n'anga sana sekuru Tasva takaenda kumakuva kune firiji nechindege ichi tinokwanisa kuchionawo here? Muchiona mutopiwa mushonga Kuti muone. Kuti isisu kana taendawo kokwe kumakuva kuno kuti tiite basa redu tinotombomweya mushonga zvobva zvavhurika tazviona tatakura tikauya togadzira gadzira tomwaya mushonga tavhara tabuda. Mushonga munopiwa nani? Tinopiwa na mukuru wedu Asoroni. Asoroni. Vanoti asi kana muchienda kuvandokwirawo mundege. Ya mazuva ano vakura ako kusara tikundovapa. Mangu wako nyama. Mangu aigira nyama. Mane makore mangani muchikwira ndege? Nyama ndakabvira ndiri mudiki vana vangu ava ndakabereka tichidaro. Muri mundege? Uri kuzvinzwa ka mwana wamai? Tikuudzwa sekuru. Une mubvunzo here ada kubvunza amai? Sununguka zvako mudare masekuru muno. Saka amai vari kutaura kuti pakutambudzika kwese kwatiri kuita ivo vari kuziva zvavari kuita ka. Vabvunze. Dai amai. Kwese takwataita mari muri kutoziva zvamuri kuita. Mwanangu ndingasingazivi kuti tichasvika pakadaro. Paukandosvika ndingasingazivi kuti tichasvika kwasekuru Tasvu. Zviye taifamba tiri two. Ndingasingabatiwe. Apa pakati amai handei kuno ndingasingazivi kuti tichasvika kuno kwasekuru Tasvu. Tandosvika pagedha kamushonga kangu kinotakura kakuvhariridza kabva kadini. Kachi? Kamushonga. Kanoita sei ikako? Kinovhariridza kuti handisabatiwe uroyi. Makapiwa makapiwa naSolomon? Eh. Ndokamunofamba nako. Eh. Saka aita sei pasvika kugedha? Ndakandosvika pagedhi kuno kwasekuru Tasvu kabva kadonha handina kuona kuti kaenda sei. Makatombokatsvaka tsvaka? Handina mbokaona ndingasungira pakajira apa. Eh, ndiri kuti makambokatsvaka tsvaga here kuti kaenda kupi? Ndakatsvaga. Saka makabva maziva kuti Takundoziva kuti apa tikuenda kuno hakuna chakanaka. Makaudzwa nani? Ndega mumwe wangu zvifungira kuti ko kamushonga kangu kakazofamba sei? Eh. Mazuva ese ndinogara nako. Eh. Apa nhasi unoni ndodai. Eh. Hapana kamushonga. Eh. Eh. Saka makadii kubva maudza mwana kuti mwana wangu nyaya yakamira so? Ndingamuudze iye munhu warasa mari yakadai ndikamuudza kuti zvamira so anofunga kuti amai vakundiedza. Saka mune manga mine vana vangani? Vana vangu vandakabereka vanga vari 5. Kwasara vangani? Kwasara 3. Vamwe vakaita sei? Ah, vamwe vakandijirawo vamwe ini handikwanisi kudya vana. Oh. Kutorarama kuti vana vangu vararamewo. Eh. Asi vamwe vakapindirawo. Vakakudyirai? Eh. Manga manetsana futi? Ah, tina kunetsana ipapo ndipo tisati taita usiniya chaiwo chaiwo. Eh. Nendojiriwawo. Eh. Eh. Wo kana usati wasiniya unodyirwa. Eh. Asi zvinezvi maachi? Ndavasiniyawo ndikuziva kuti ndikapinda uku ndikapinda kuna vana vangu handisviki. Makutodya vevamwe? Madya vani zvinezvi? Ah, pa tandodya nyama dzakawanda. Eh. Inini handina hama muno dzangu, hama dziri kuMalawi. Hadzidyike ikoko? Handisvike ikoko, ndinondonyenyeredzawo. Unonzi ani zita rako vamunini? Ndinonzi King. King? Eh. Amai vako vanorwara nepfungwa here? Aiwa, amai vari mushe mushe. Vari mushe mushe. Unonzi King a? King Bauer. Bauer. King Bauer. Saka zvamuri kutaura pano pasekuru izvi hamusi kumanikidzwa makachena hamuna kana dambudziko nazvo? Ndakachena, ndakatochena kuchena kwandakaita ndezvekuti ndasvika mumatare. Matare acho pamwe ndeyandivhura kuti nditaure. Asi handingarege kutaura pamwe ndikuti ndipore. Asi kupora maida ko kwamaienda maita kureka mushonga kekuti musabatwa? Ah, nondoita zvino ndoita mazuva ese ka kuti pamwe kupora ndaida kuti ndipore. Asi kamushonga ndakatakurira kuti ndisabatiwe uroyi. Oh, saka maida kurapwa uroyi uhu hwekurwara asi hwenyu hwebasa muendera mberi nawo. Dai makapora maitonokwira ndege futi. Kumusha deta kwira ndege apa manje handichakwira soona kutokumbira kuti Aiwa, ndati dai makarapwa natateguru Tasvu vasina kukubata huroyi, mangwana chaiye mainokwira futi ndege munokontinya nebasa renyu. Ehe. Ah, pano panonzi pano zuva nezuva tinenge tichaona zvinyowani, toti ha, svondo rino Toti hazvo taona Ah, zvikuru kudarika ndozvikuru. zvese. Tisingazoti muri munzira. Zvachapera vese. Saka mabva kumukumbura? Tabva kumukumbura, sekuru. Saka mafamba ngangangani nhai, vabhawewo? Kwanda kun'anga, ndina kun'anga. Iwe mabva kumukumbura? Kwamutsenzeri. O, apo mabva kumavhura dona chikora modzika dzika. Bosi, kumukumbura inini hangundokuziva, ndisati ndambokuona iwa. O, munongoti mukumbura. Saka mafamba kupi nekupi? Kun'anga inini handina kwandaenda kunze kwokuti kuuya kwandaita pano. Chiri kundinetsa ndechekuti kuna mai vangu ava ndakati sezvo munhu ari kurwara muchezi, urwere hwavo unonyanya kukura usiku. Ndobva ndati, amai, ngatidei kuchipatara. Ndikuona mai vari kungoramba. Saka hameno kuti midzimu yangu yakangonditaiwa. Ndakangoti, "Ah, rega nditasewo mafoni," sekuona mafoni kuti kune vanobatsira. Ndopa ndakazoti, ah, amai, mwoyo wangu wakangorwerawo kunoko. Amai, pana sekuru vandiri kuona vanobatsira, so so so. Tati tumboenda ikoko kuri kuenda vamwe. Ndo patakazotengesa tumombe tuviri. Tauyawo nawo kunoku. Ivo havana kuramba zvokuti kunoku ndo vaitoda kuti tiuye kunoku, ndokuti vaitoda kuchivanhu. O, kuti vazoponaka vadzokere kubasa ravo sekutaura kwavari kuita. Vazviona manje. Saka musati mauya kuno kwasekuru Tasvu, pane kumwe here kwamungamboenda mutsvaga batsiro? Aiwa, handina kwandakaenda kunze kwekuti ava vaingoenda zvavo kuchechi kwavo, asi vaingoti inini ndiri kuda kuchivanhu. Right. Amai Bhawewo, imi muchiziva kuti munoita mabasa enyaya, munonamata kuchechi inonzi ani? Nguo chena. Inonzi, inongonzi Nguo Chena chete? Mm. O, muchitungamirirwa nani? Vamwe vamadzimai tinomboshanda navo. Mire, munotungamirwa nevamwe madzimai amunoshanda nawo? Munoshanda pachinamato here kana kuti pakuroya? Tinoshanda pachinamato. Munoti tinoziva kuti muchechi ndimuna varoyi vakawanda. Handizini. Muchechi kati chinamata kudai ka, ndimuna zvese. Kuvhari kure kukumbira kuvhara. Saka madzimai aya Munofamba navo Madzimai usiku. vakuru vechechi amunotofamba navo kuti usiku? Vamwe tinotofamba nawo. Ai, ai, mirai, musatendererwa. Kubvunza madzimai. Mudzimai mukuru wesangano renyu munofamba naye here mausiku mubasa? Vanokwira ndege here? Madzimai vamwe vakuru haabvumi, anoenda kura, vanosara. O, muzovaigira grocery? Eh. Alright. Pa20 acho ini kutaurawo, yamwe madzimai ndeyakuru, hachakwira. O, asi ndeye kuchechi kwenyuwo? Eh. Saka kana muchinamata nevamwe vanenge vakachena vasingazivi kuti ndo mabasa enyu, munosangana sei? Tinosangana, ivo hazvizivewo kama. Tinondosangana kuti kuchechi. Anozotoona kana zuva rekufawo, ndokunozoziva kuti, ah, munhu tingashanda naye ndozvaro. O, masangana apo apo apo. Ah, saka madzimai Futa ai. Saka zuva rekufa vanozoziva sei kuti, ah, mupostori wedu atanamata ndozvaari? Vanoziva sei? Vanoona chii zuva rekufa? Unotosanduka kakuduka, kuchinja face yese. Kana uchifa kuseni mamwa kusvika 12 kiloko unenge watoora. O, kana uri muroyi ukafa unokurumidza kuora? Eh. Aya madzimai aya vakura vanotoprofita? Eh, vamwe vanoprofita, vamwe vanoshandira kusuka nhowa vana, vamwe vanoshandirawo zvimwewo munamato, kupawo vana. Masikati aya? Eh. Manheru? Takutochinja maitiro. Sirai, uyu munhu kwadoka asati amusunungura anogona kusandukira. Oh. So toda kudai so. Chatoda kuti atange kuya nacho panapa asati abata bata vamwe madhiraivha. Toti ave nendege yake. Mai Bawe, sekuru vataura neshona apa, mazvinzwa? Muzukuru wasekuru Hanzi mukuru. Nasekuru, chekutanga, usati tisati takutuma kuti tozoda machairman yeboka renyu rehuroyi iri, tiri kuda kumboonawo ndege yacho yamanga mugere kusvika kuti usaidzire udonhe pasi. Tiri kumboda ndege yachona panapa. Saka ndochekutanga, tiri kuda kuti uuye nendege panapa. Ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera tichitaura kudai runoda kumbovhurawo maziso romboonawo ndege dzeusiku. Vamwe vanoti ndezvesero kana tichinzwa, vamwe vanoti indege chaidzo, vamwe vanoti zvimachira zveblack zvinosungwa sungwa muchiuno menyu motanga kubhuruka, vamwe vanoti izizi ndondege dzeusiku here. Saka sekuru vati tiri kumboda ndege iwe panapa, nyika imboonawo ndege yenyu. Uri kuti munorumwa nespiders bawe. Wewe mai bawe, shoko rabva kuna sekuru. Ndege yacho eh. zvetinondoita ndeyekuti haisi ndege chaiyo chaiyo. Eh. Tikada kuti tifambe mm. tinotogadzirisa gadzirisa gadzirisa, kutora chisero chedu kuisa pakati, kutora gumbo eh. nyama iri yatakadya kare gumbo riyeye kuita kuvhiri ya kugadzira gadzira maziso eanhu kuisa matochi, tobva tagadzira gadzira. Tikabva ikokuye manje togujura gujura kuzviunganidza. Chisero icho ndichatomuda. Chisero chacho nezvamunogujura gujura muchiunganidza ndozvodiwa pana sekuru. Ende kuchiona chisero chakagadzirwa uda kunyepa wada kunzvenga. Chisero chakatogadzirwa ndikutochiona zvachakaita. So tikuchida pano. Hanzi nasekuru chisero chakagadzirwa ndiri kuchiona nezvachiri, ndiri kuchida kuti uye nacho pano. Ukauya nacho chisiri icho, ukauya nechekunyepa, aiwa nasekuru ndiri kuchiona ndochiziva, ndokudza ndechekunyepa, dzoka unotora chaicho. Saka chisero icho chakagadzirwa kare ndochikudiwa nasekuru chive pano. Vaisire tsvimbo vajamba ende vani. Zvakanaka. Eh, ukuya nacho rini? Paisingo dear basi. Aina sekuru kupa 5 days. Dzekuti uye nechisero chako pano chaunofamba nacho. Ukataura nevamwe wako pamwe uchavabira chisero chako makuva pamwe uchaita sei? Andoda kuti unotaura nevamwe wako ameno kuti uchachitora sei kwavari chisero chigone kuya panapa. Upiwa 5 days. Wanzwa here iwe muzukuru? Eh, bvunza. Zvakanaka. Iwe Ndaida bvunza. kubvunza kuti amai zvavari kudaira kuti vane chisero ndatochinzwawo pano, chinokwanisika here kuti vatakure kuti vauye nacho kunoku? Ndokupai mushonga togadzira isu tinogadzira. Chinotoda mushonga, mandikauya nacho panapa ndokwira nacho sei basi? Chinoramba basi. Hazvikwanisike, ndinochiita sei? Hanzi nasekuru Ndokupa ndichakupa mushonga unoisa mushonga musaga. Wochiisa musaga, muchisaga chikuru, woisa chindege chako imomo, wotakura wouya nacho panapa, unochiisa mushonga uchapiwa nasekuru chigone. Kana kuti unogona kungochikwira apa asana kusunungura. Ndaida kutaura sekuru. Oyo bhuruka nacho mhara nacho pano. Sechinhu chine injini unogona kungochikwira ungotakurawo mwana wako ka1 ombotestawo ndege ka wouya nacho womharira panapa ka1. Hazvikwanisike sekuru, ndizvamashiripiti izvo. Eh, kakwanditi muchirimo here mu 20? Ah, ndisvike ka. Hausati ka wapumhururwa kaiwe ushiripiti waiwe uchiri kuita, shandisa ushiripiti wako. Manje hazvikwani kuti ndingototakura chisero kuuya nacho kuno, apa takatotengesa kamombe kuti tifambe. Dee zvichikwanisika dee ndatauya nechisero chedu ichi. Manje izvozvo zvine vanhu vakawanda mukati. Munongotakura kamwe mouya navo vese. Varipo 20 vese vanogona kuzara munguva yanawo pana. Hazvikwanisike sekuru. Oh. Ndinokumbira kuti watipewo mushonga basi. Inini uroi hwacho handichaudawo futi. Ngatichapesana kugara namwana wangu. Muchapesana? Eh, andoti amai mukundishandisa imi mundizive kuti mukuita zvakati zvakati. Saka ndinoda kuti nditokumbirawo kwasekuru kuti zvipere, tigarewo mushe navanhu. Muchindoenda kuchechi chete muchizvinamatirawo. Pasowe ipapo futi. Hatichachinja chechi, kana chechi kuchinja kuenda imwe. Machechi akawanda. Kana Vaisire tsvimbo apo. Zvakanaka, ndichakuisira tsvimbo apo, mosimuka mobuda panze, ndichakupai mushonga wekuti muende munotakura chisero chenyu chiuye pano pamazuva angu anoita mashanu. Saka tiite zvaunoda. Moda mudzoke pano. Hatimirire kutongwa newe zvaunoda, asi zvataura isisu ndozvatirichaita. 5 days wouya nechisero chako pano. Ipapo wakangodya matsvimbo uchatonzwa nyama dzako dzatotambanuka. Svetukai tsvimbo imubude panze. Tanga iwe amai kudya. Iwe amai vacho simuka svetuke tsvimbo yasekuru ubude panze. Yeah! Zvakanaka tateguru, tinotenda sekuru. Vari mudare ndovoga munojamba asajamba. Haijambwe naRobert.